ndakadhumela bakulu dhinyametition is back ngemsana ndadzoka manje right panapa nyaya iri kundikusanga nayo panapa pane muchinda webato rinonzi quad c aida anenge da kuvhiringidza nema CCCC aya masona so pati yake ranzi inonzi changu chimuti chapinda azoita ngadambe atanga mafandisi so munhu akagadzira political party yekuti chimuti chapinda chimuti ridzicho chine chapinda ende chine chapinda pai it's a topic for another day so panapa ndikusanga nayo ndiye kuti iye ari kuti ndiye ari kuda kunoningirikina akambobuda chicontest anditi kumabvuku kwekwe achida unoningira mapepa ake vaazonzi ashaya mari ekuningira iko zvine zvimanje akuda unofaila mapepers ekuside kwaye kusitirana biti rera because Alan Makham ndichini weteam avana kufaila mapepers avasi kuda kucontesta pacity roro so iye abva ati iye ndiye akutoenda anenge ari opposition ikoko uri kuzviona komana vanhu vachandanga anenge akajekaro because apa ini ndakatarisa nyaya iyi ndiri kuona kunge iskillful yayo kuti ZANU-PF inozonyara manje kuti maningirinesi anenge yangopinda chingonzi uncontested saka panobva paiswa wechangu chimuti chapinda because vanhu vekuma side iko kunana board unofunga ndena anovhotera type iyoyi vanotongoti saka urati because supporter chanoona kune kwangoendo vamwana vanongodawo ZANU-PF veve ubva ngoita sei ubva ngovhota neushoma hwavo iwo kuti nemabhazi anenge vatakura WTF ndo vanongosvika vachingonovhota ZANU-PF yopinda pazvakangofanana ndo ma-automatic win acho ndo kungopinda uncontested kwacho takatarisa nyaya iri panapa so wechangu chimuti chapinda ndiye ati aiwa ndoda kuenda ndinomirawo kusiti roro anogona kunge zvake asiri kushandiswa neZANU-PF kana asiri kushanda ari andangiriki neZANU-PF anditi but anogona kunge angofungawo kuti alright inini sinzi vanhu vasingadi ZANU-PF mara regedza ndingoenda ndinoendese ndingonochallengewo pamwe anogona kungoitawo manza zviriko zvinogona kuitika cause vanhu kazhinji vachienda kunovhota vanototarisa kuti ndiani arapo weZANU-PF hatisi kumuda votovhotera chero munhu vasingazive zvinhu zvizvo zvakaitika vanhu vakawanda kana ndaizviona kana kuma-MPs kumadays ema-elections aya kana ma-councillors anenge asingatozikanwa as long as ari weningirikini ari weopposition waitoona atovhoterwa asina kana chimbokambena kana zvinhu zviri kuti ari kuzikanwa nevanhu waingona anongosvika chingovhoterwa why because vanhu vemuharare vanenge vachifinura vanenge vasingadi ZANU-PF but iyi changu chimuti chapinda ida kuti taure what do you think iwo because I know kuti inini zvangu ndiri munhu wekuti ndinouya nenyaya dzine mukosho mukuru nyaya dzakakosha but imbonditaurirewo panapa inini tisati taenderera mberi tisati takontinya this video kuti changu chimuti chapinda chimuti chipi tell me what you think uri kuona sei nyaya iyi